Hi guys, hello guys, hi guys. Hey guys, masquera say guys, masquera say. It's been 2 minutes, yeah? It's been 2 minutes since number for name guys. What say. Sorry guys, ndikupfeka. So ndatina camera because ndikuchinja. Ndatina camera because ndikuchinja. Samazoti kuti camera yete negwe, aiwa ndikupfeka. Ndikuchinja. Yes Rosie. How are you Rose Marufu? Really say Patience, how are you? Go take a guys. Go take a to skip 150. Take a take a to skip 150. Musandi shoot you. Don't shoot me, oh. Don't shoot me. Musandi shoot Andiji. Musandi urai. Torai chokwadi. Shisiri chokwadi mosia. Torai shinowaka. Shisiri shinowaka mosia. Patience, how are you? Was kana vari boros, was kana vari bosho. Guys, take a guys, and game take a guys. Mozati page da spam notifications. So can go take a over. Go take a page da spam notifications. Tandeka, how are you? How are you, Tandeka? And you take a guys, you could have basa. Usiku. I'm going to work Usiku. Sanadakarara, guys. Nadakarara, shangu. You could have basa manje. Jessica Nilavu, say Patricia, how are you? Jessica, then because I did I'm gonna say, what's it going to die, guys? What's it going to die? Oh, go to die. You would say, who was that deep? Ah, it's a baby. Bomb money, English is getting money. I call a man, but I couldn't get. Moda kurongedzwa rongedzwa zvokuti busy kai busy chai busy so moda kuti murongedze guys tapa esikan. Thank you Destiny. Charity, how are you? Charity, how are you? Destiny was gonna say Carol, Clover, how are you guys? How are you? Muri say guys, you kutsvaga hiti uyo ita zvese kuti zvepe tii yakaindepi udaiwani natopinda pisi nechando icho chichipa chikuri kunaya kudai ugwa usiku wese anoona. Tindo, how are you? Wendy, Philly say how are you Wendy? We are guys ndingoti mwini zvangu mwini tichigadzira kuinda kubasa mwini tobva tainda. Yeah. Stefan, how are you? Naomi, how are you? I'm good. I'm very bored. Destiny, very bored. Beverly, they are adjusting. Plus jet lagged. Saka vani ngachimbo sura vakarara. Nekudidi. Andona, nekumbo rongedzawo. Saka zvacho busy. But anyway, weather hanzi. Kuri kutonhora ndikati muri kuti kuri kutonhora. Iko kutonhora iko kuku. Iyo chano chakutopera. Yes my show vana venyu vari bhoa. Ndikati sachatanga vanangu kutopera muchazozvinyatso kuchiona. Yes Brenda vari bhoa vasikana. Aiwa Jessica tiri kutese wena, tiri tese. Manje ndikuna shift vandokwenda ndikuzivi wangu. I don't know the place that I'm going. Andoona. So ndida kuti ndibve early ndinotanga ndatsvaga kuti ndipapi because company yedu is getting bigger by the day. It's growing. So it's a new house that has been opened. So kwatauri nema new clients ariko. Atinenge tichita support usiku wese masikati usiku. Saka it's a new address, it's a new house ichangovhurwa. So tinombono cover waikoko tichiona ma new clients ariko. Saka ndiri pa night shift ikoko nasi. I'm on night shift there. Company yedu iri kukura chaizvo. So I'm on night shift. And say hi to the girls. Oh, I will. Hesi mukudzei, hesi leti, zviri sei. Aiwa, mari vakanaka. Right, guys. Ndekutanga. Ndinowa kubatikana stereki. Makaonawo nesuro takaposta musikana yanonzi Blessing. Ndifamba nenyaya mbichana. Guys, Blessing, musikana ati mukadzi watakaposta nesuro was a very lovely soul. Ndakamuziva tiri kuSAU uko. Achiita angane panonzi pamuzinda lodge
kuKempton Park panga pari park yachirana that place, and we went there. Kana mchikurangarira kuti ini nambuya Pearson nasuva takamboenda ikoko takatonoita kapati kedu kamakamboseka so, but ndiyanga ari muridzi wenhingikiri iyoyo indi anditori zvangu host tina suva katakatombo kukuridzwa bendi kwakuya kwaire nebendi ndakabatikana from there takatanga kungozana naye tikatanga kuita kaukama tikatanga kungosekawo tichitaura but chaindinetsa nemusikana yaya nemukadzi yaya kana vanhu vakawanda vaitaura naye panapa paguys, that aigara chinyora mastatus nomwe anenge asinga ari in line nezvo zvekuti varoi kufa kudini things like that. But I remember me asking the other day kuti naibule mastatus anenge uchinyora aya akanditi there's a lot going on andiwana asada kuvara gumbo akanditi there's a lot that is going on, but it's one of those things. It's like aiziva here vanhu vari kumurwisa kana kuti aiziva matax kana kuti aiona before here, I don't know, but she would kune vanhu vanonyatsovaidza mastatus ake she would kana kuti vaimufollowa kuInstagram kuTikTok, I don't know TikTok aizvitaura here because handi kuTikTok nasinganyanya kumufollowa kuti aizviita here, but ndo chinhu chaingondinetsa kuzosvika nezuro ndanzwa kuti hanzi adona asi adona akatotaura kuti kune vana vangu musandicheme, munotadza musacheme, munotadza asati afa munotadza nzira yangu kufamba zvakanaka, akati kune shamwari yake uchasara uchitarisa vana vangu. So zvakandinetsa ndobva toshaika just like that. Hana urwara ranga riri birthday remwana wake, from what I was told akatoenda pane one of the shop yemudhairis panga abhukisa keke, musikana yandoti ndakamuona chiyachitora keke pabasa pedu makuseni, then akazoshamusika pana pata kuti rest in peace, akati uyu munhu ayachitora keke kubasa kwedu, rest in peace yei. Apparently pa birthday remwana wake she just fell handika collapsed, ndobva todi atoshaika asingarwari asingadini. Gumbo racho ranga richinzi akambodonga dona akaita gumbo ranga ratopora, handi muri kuona. So nanhasi ndichiri in shock kuti nyazobhilivha kuti akatoenda zvechokwadi. I'm still in shock and struggling with that, but anyway guys, handizivi avanhu havanganyepi, and avanhu vese like we have asked a lot vangashiwirana navo, and they are confirming the same news and people are posting all over. Zvinhu zvinorwadza. She never had a chance guys yekuti maybe agare pasi nevana vake ati vana vangu ndakurayira ndakudai rufu zvazvatogara tishaura shasha kuti rufu haruna timetable. Honai she was that child will be traumatized because anenge achingoti birthday rake kasvika, she will never or he will never enjoy that birthday, because pese panouya birthday ranotanga kufunga kuti ndoni musi wakafa mai vangu. Saka birthday kumwana uyu zvatokanganisa itori trauma kumwana zvachose. Haana kuita nguva yekuti akwanisa kugara pasi ati kune vana vake vanangu izvi ndo zvakuitika ndakudai kana kusiyanaira, handimaona hana kana mai vake vanga kuzimbabwe is kadoma. I think kadoma, because I remember tichisangana namai vake, mai vake achitudza history kukura kwake, handimaona. She never got a chance to say all that, akabva angoshaika. Papa kune vaya vanoti hanzi yes Angela, kune vaya vanoti maipesi vari right, vanoti tinomirira kuti Mwari vagozodai. Guys, not every one of us, handika kana not every tese ticharwara umwe unongodonha zvaitika izvozvizvi, unongodonha woenda chawagadzirira hapana, chauri hapana. And nhasi Sunday I just felt just to come hangu handika and inspire somebody and say the truth as it is tichidarika. Handi muri kuona hatisisi tinowanirwa nguva nenyasha dzekuti ukwanise kurongedza zvinhu zvako, kana kuti ukwanise kutendeuka, kana kuti ukwanise kuti Mwari ndakuuya kwamuri ndokumbira kuti nditambira mweya wangu, unogona kungodonha saizvo zvaitika ipapapa. Handimaona makuseni akaonekwa ari right, akati nani mota yakadrive anotora cake kushop kaifunga kuti celebrate birthday remwana wake manheru takata kuita rest in peace pabirthday ipapo. Handi munoona. Saka zvakangokosha guys kuti tiwadzane nevamwe vanhu. I know kuti it's hard and not everybody will like you. Handi munoona. Ngatibatei point iyoyo. You cannot please everybody and not everybody will like you. Handi munoona. Vamwe vachakuvenga, vamwe vachakuda, but it's just okay sometimes just to live in peace. Munoona dzimwe mhepo dzinotisungira kati mupenyu wedu. Imhepo dzinokonzerwa nevanhu. Munoona. Imhepo dzinokonzerwa nevanhu vatinenge takatadzira, and we did not make peace with those people. No matter paitwa case, no matter hapana kuitwa case, but Mwari chaivo chavadhakwi and the God sees. Mukangoziva kuti whether public or no public, we all go through some different ordeals in life. Antika. But zvakanaka kutiwadzana nevanhu. Guys, munoziva kuti a sorry chaichayo, it goes a long way. A sorry kuti ndinokurangarira sometimes nchimboporonga panapa ndodzoka ndoti I'm sorry pavanhu, because I understand the meaning of the word sorry kuti inorevei, inopodza chirongo kandigumbukira sei ndakauya ndakazvinipisa kuti wangu I am sorry. Handika unochongofila kuti manje ndoramba nchiti
ndoramba ndichingoti haiwa handidi kwasori yako here semunhu unosvika pangoti alright ndakuregerera and you people can move on. Sorry goes kana uchiti sorry kumunhu hazvireve kuti you are being a coward, hazvireve kuti uri kutya munhu. Ndo patinokanganisa kuti we confuse the two. Ukati sorry kunonzi ndigonzi ndamutya kana ndigonzi handimuuzezi handimubwezi. No, sorry is meant handika kuti unyaradze mhepo paitike peace pakati pezvinhu zvinenge zvichiitika. Handimaona kuzvinini pisa chavo chavo kune pundutso. Mina ndikudzei guys, there's a story kutenderera masocial media ndingotaura ndobva ndadarika kuti ndichazvitora nenzira ipi. It's up to you guys. Handimaona pane nyaya yekutenderera masocial media handi muri kuona kuti kuno mwoyo wedu asungwa. Handimazviona right. Ndambogara pasi ndikanikanitsofunga kuti but what might be chii chingave chikuitika. Vakomana mirai ndikudzei ndati sorry goes a long way. Handi muri kunzwa nokuti aunga uri socialite chero usi socialite tinotadzira vanhu vakawanda. Handika we have wronged a lot of people. Many people were wronged by us being a socialite or not, especially kana uri papublica. Tinogona kutodaira comment chaiyo inogona kutobata munhu iwe utodarika usingafungi kuti comment yangu yaafecta umwe munhu. Handimaona comment yangu izvatoafecta umwe munhu atogumbuka. Handimaona sometimes kuuya cheko chakupa vanhu ka imimi comment section. I want to be honest with you guys. If you love us, sometimes tell us the truth. Ndoka nchikuzati team diaries musa defend pandinenge ndakatadza. Handika learn to tell me the truth. Handika kuti maporonga we love you but apa makanya. Handimukona because the moment amunoramba muchindirwira ndiri wrong. Handika muchindibhabhadzira muchindirwira muri kundipa zenze muri kundipa manyemwe ekuti ndifunge kuti ndiri right and I'll keep on doing more mistakes. Mistakes mukati moupenyu because munenge muchinditi vato right nepa ndiri wrong. Antimazviona misodzi yevanhu inosimudza munyama. Ndida kutaura nemi nhasi makaniteerera panapa. Misodzi yevanhu inosimudza munyama. The biggest prayer of all misodzi yemunhu. I wouldn't want anybody's tears on me. Truly speaking, this is the one of the reasons why if kubva kuna nzenge I came ndakaita magatsi zvakaoma guys kuya kuundugwa unoundugwa kapanapa wobaya live one sakutarisa social ati uchizvininipisa wakapfeka apologies vanotaura zvavanoda but zvakapodza zvinhu zvakawanda kunozosara wobaya vanongatsvaka content nenyaya but vajori vacho vanga vari involved directly handika vazere panapa unotovaona dzimwe nguva chitondifaitira kana masititu handika because pakabuda apology akazvigamuchira kati and vamwe ndaitoita kuendera kusera naichikuremember just if I would go kuseni totaura nazvopera. Handi muri kuona guys, make peace with whoever that you have offended. Handika kana uinewo zvikwereti zvevanhu try mbijana small now. Handimaona misodzi yevanhu yakaipa inokusungira play. Musanyeperana henyu kuzvikona kana kuti kudini guys team kana zvinhu zvichiitika noupenyu hwako kana minyama yako itaura kuti chii ndinenge ndaahwani munenge musisipo imini. Handi muri kuona this is why the Bible itaura kuti uyai mese makaneta makaremerwa ndichakupai sororo. Handiti uyai mose makaneta takaneta takaremerwa tine zvinotiremera zvakawanda. Handika tinozvako kutizira but before tsataenda kune zvimwe zvinhu zvakawanda kuti ndizoti Mwari ndauya. Handika we start by making peace nevanhu vakatsana. Hazvidetseri kuti ndiende kuna Mwari ndinonamata naMwari kuti Mwari ndauya ndiregererei inini ndakatokangamana kuti dai ndisati ndaita peace nevanhu. I have to start by going kune vanhu first. Handika sorry veduwe pane zvinhu zvakawanda zvakaitika zvakadai handika ndazvininipisa. I know I am wrong. I've wronged a lot of people. Please, public, it's not a sign of being a coward. Handiti hatisi magwara mchana takadai handi ini say nangu handisori gwara but pane pandakazvipeta 2-3 times I came here pavanhu. Antimaona I came here pavanhu and those people are here now. We talk, we laugh totonyaya nevanhu vakanga vatomboriwo directly involved panguva iyoyo. Handi muri kuona chinhu chaisingadi paupenyu hwangu kana chausingadi paupenyu hwako misodzi yevanhu. Hanzi na Stefan said I don't know about that. I don't know, maybe you know me, I don't know. Handimaona I don't know but misodzi yevanhu haina kumira zvakanaka. Right now I want to take you back guys. Inini andisi team ningi. Handi muri kunzwa ndingori munhu anongoonawo zvake akamira pachokwadi ndingori team comment section team diaries. Handimaona
But sometimes I don't normally comment. What I want to funga kuti ndine kwandinotora maside. I don't, because ninchi avoid as a peace and look you sometimes. Then ninchi avoid. And maona. So zvazvinoita ndezvekudai so andimaona. Zvikwere chikamshita zviri kubhadharwa. That's fine. Antika. But of recent, guys, let's say the truth and shame the devil. Of recent, pane mukadzi akabuda pa public anozikanwa akanga achichema akashaikirwa nemwana. You guys, you know it now. Antika Kate family, you know about what I'm talking about, guys. Instead of you going kunotuka mukadzi, you are making things worse, guys. You are making things worse by kwenda kunotuka mukadzi akashaikirwa nemwana. She's in pain. Hana pekutangira. I don't know handikuva kubhadharwa, but I think kufunga kwangu inini since uyu mukadzi yakada akafirwa nemwana, she was supposed to be the first priority. Handizvo here. Handizvo here. Ini ndikutaura pachikuru. Antika inini ndiri machuwa handituke ndinokuonesai zvakanaka ndakuona ona. Antika anofunga kuti nditaura nonsense. That's fine. That's still okay. I still feel kuti mukadzi uyu wekuchema uyu wekufirwa nemwana was supposed to be ndiye kanga kuti wa first priority, because muona nyaya iyi yakataurika mid last year yemukadzi uyu handitika. Then this year again akadzoka futi. I just saw it mastitum handi akadzoka futi achitadzana rugununa nenyaya yemari apa akafirwa futi nemwana hachina pekutangira. I don't know vari kubhadharwa vacho kuti ndivanani. Antimaona. I don't know. But the same cards you guys. Do you think in a chemera running a cheater for social media? Do you think in a pain yanning and I am Kadzia? In that comment about deep and on. I saw Kadzia somewhere on my platform. I could feel the pain young Adam Katimia Yaki. Guys, you cannot cheat a chocolate number pevan. And in Mimi Sevan Chaco. Do you think it is not snacking about pain with? She's not gonna put tabs up and get Sakanaka 2 minutes, but it will blow out. But you never, guys, you never have peace. You can never have peace. Which is that misods iri dangerous. Misods iri dangerous, guys. Can I punish you dangerous? Misods iri dangerous. Very dangerous. I don't know how zvakaitika kumashure kana paanzi kudini handizi. I still remember kumashure kushinzi parikoletwa mari pari kudini handika nevamwe vedu handika vana Joy vafanwa kutanga kubhadhara mukadzi uyu because panga pane issue yanga iripo handiti yemwana ushu. Guys, musodzi yayaka ndoda kukuudzai vamwe havabudisi musodzi pachena muchiona. Vamwe they go into their closet munonzi war room. Kune inonzi war room, guys. Munhu wese anoziva Mwari anayo war room yake. Kanjiri vandisi kureva room chaichai. War room yako ika place kakona kako kaunda kunochemera Mwari uchina matauri. Vamwe they use prayers. Muna matauri dangerous, guys. Kuna matirwa ni munhu nesta rako achitaura kuti Mwari umwana vadonza musodzi obvati musodzi kuti namato. Oti Mwari muri kuona ndikurwadziwa. Munhu zvakadai zvikadai, guys, things will never go well with you, guys. Zvinotanga small zvakunge zvidiki. Anti muri kuona zvinopesa zvazokura manje. Zvinosvika pakuti kukura chaiko. Anti maona. So vanangu, vaningina vangu, mune family antika yemuningina wedu yamunofollowa yamunoda chaizvo anditika pamwe pacho ndimi vanhu vacho. The truth achipusa as the truth breaks no friendship. Andimaona ndifunga nyangwe nemi at some point ka vamwe venyu makatadza kunda unotuka mukadzi uya because maitenya tsona kuti pari wrong, but nonetheless munhu anenge achingomirawo kwaanenge achingomirawo, that's okay. But ndati ndikuudza kuti ukaita chakanaka paupenyu wazviitira, ukaita chakaipa paupenyu wazviitira. Vanhu vachichema kudaro vari mukati memapain akadaro akadini antika guys, ndokumbirawo kuti vanangu vaningina mutererese antika ndimi vatotemba nemi comment section. Vanhu vari mukati mekuchema kudaro, there is no need antika of us or of me coming on social media as if I'm rubbing, the pain in people's faces. And murikona kutange ndikurabha pain kumeso kwevanhu vese vari kuchema vakudi kuti ndikoko. It doesn't work like that in life, guys. Yes, kuvanhu unogona kubudirira, but muzive kuti kumusoro kuna Mwari vagere pachigaro chenyasha. Simba nderedu isusu vanhu pano pasi, kuvharirana ndekwedu pano pasi. Handimaona kurabhirana kumeso ndekwedu pano pasi, but kuna mumwe munhu ari just and mighty kumsoroko wokuti no matter what, when his wrath is coming, you can never escape.
and hazvina explanation, hazvina exchange diki chine escalator because asizvevanhu ndezvemuridzi. Musaka mati Mwari ari fake munhu wese guys. Mwari hatarisi munhu one. Mwari haasisorakarisi pandiri chete panapa. No, kwamuri mese ririko. So when you cry uchichema chibati Mwari ichasvika kwekuti God would want to answer you. You will come back to me kuti but iwewe handika chinhu chidiki munozo chinzi ndadonha pagumbo rikafunika. Mondibvunza kuti SIS MELLY chindodedza kuti ndakaroyiwa pano kumusha kwedu hapana kana muroyi one akaenda kana kupi kunondiroya. Ndakazviroya ndoga nema-actions angu nezvinhu zvandakaita. Kungodonha pastep apa ndobva ndatovhunika gumbo ndatoiswa plaster. Musaka muchibvunza kuti vakaita sei vakadi guys gumbo riya honai ratokura ratodai. Tinozviroya tega sometimes with what we do. My dad is a pan. I always tell you kuti muma comments kwa munofamba, be very careful on how you comment on other people. Some people are going through a lot. You go and put a comment ipapo. Hanimona, you make it worse. Tichifunga tichaparara vakawanda vedu tichaparara nekuda kwechinhu chinonzi Facebook, social media, an app that was created by someone. Munhu akuita mari nayo isusu ari kutiparadza. Tiri kuparara tega because we don't know how to use this app. This thing, Tese, including me. We don't know how to use this app. Social media, tayari kuti takauya panapa kuzotsonda, kuzofairana, kuzotsondana, kuzoitana zvese izvi. Guys, social media ndoga nchiti kune vanhu, it's a place kuti you can make money. Andika kana kangwara. Kana tatanga kuti ngatiite izvi zvokuti takuita mari, zvine mari mukati as a family. Noti tasangana kudai sotara mhuri. Handiti mhuri aisi yaunozora naye by blood chete. Isusu tave nemhuri dzisiri dzeblood. Tiri neblood redu rakatoti risingatowadzani nesu. Ndobva ndaita vanhu vasiri blood rangu ndakasangana navo pano raa blood rangu. Tikatanga kuti takuita mutambo kana takuita chi handitika vazhinji vachajoina because vanoti SIS MELLY is involved. There is no way yekuti tichazoitika tikapesha any mistake. Then when that mistake paitaka mistake akadaro handika I have to make sure kuti ndagadzirisa kwete kuti ndikave vanhu vandakawada. Ndobva ndavakava, ndobva ndavagarira pamusoro apa, ndobva ndavaitira zvese. Handimaona, it doesn't work like that in life guys. Those people can be quiet. Zvokunyarara kuti ziva mwacho hamutombo vazivi, mimi nesati vazivi. But don't ever think kuti they are quiet zvokunyarara. Kune kwavanonochemera. Kumwe kwacho kuri dangerous. Kuna Mwari kuri dangerous guys. Toda kudza ichokwadi. And atiseki inini hangu handiseki chawana mumwe. Handimaona because ramangwana orangu handitosiviwo tunomira papi. Ndiri munhu wenyama mangwana ndogona kupfuma ndakafarisa. Handimaona ndakatawo zvandoita panapa. Handimaona ndakatanga kutongwa. But if you have noticed, I'm trying by all means to live in peace. Zvimwe nchadairi ndongotarisawo pane ndangofila ndongoya ndituke ndonge ndoexplain ndodarika. Because that peace is very important. And kutsamwigwa nevanhu, I would like to believe kuti even vanhu vandoofenda muzobasa vafura pachiseka pala pachidini vakatokanga vanongodzoka pano. We don't take zvinhu izvi kuita personal cheko chako kudai so. Handimaona. Some they come on social media handika vachitaura because pain we react differently guys to situations. Handimaona. Umwe ndiye anochema ari wanda pakona unochema. Handimaona shungu dzake dzopera. Umwe ndiye anouya opopota pa social media kuti shungu dzake dzipere. Umwe ndiye anouya otaura guys musavatuke. Handimuri kunzwa kuti shungu dzake dziserere. Handimaona musavatuke. Tine ma different ways of grieving. People grieve differently. But chandinokumbira anditika hameno kuzvitora kana kusazvitora. Makatarisa muri close anditika nesu masocialites. Tukwai nditaura chokwadi. Uyai tukutukei but mchitudza chokwadi kana ndandega ndagara pasi. Ine masoko ari vikwi. Raenza kukuvinga ku inbox uku. Wariverenga uri wega uchari analyze uri wega unogara paso yotsofunga nezvazvo. Ani muri kuona? Unogara paso yotsofunga nezvazvo kuti but ndataudzwa chokwadi kapa. Tikirwai chokwadi. Mirai pa chokwadi. Ani muri kuona? Hazvichanakisi zviri kuitika zvazvina kids guys. Hazvina kids. But on the other hand, if you look at it over but just a week before ndakaona mukadzi akabuda achichema. Saka ishamuyana ishamuyamwarere. Antimaona. Unobvatanga kunyatsa kufunga I'm not personal with anyone. Anditodziki personal because I'm not personal with anyone. Zvimwe ndozozviona kuti zvemamwe masocialites kune vamwe vaviya yedu this is personal. Andimaona. But me I'm not personal
with anyone. But I'm trying kukungoti tuonesane sevanhu vari kurarama upenyu jeni ishi. Wona ainda tinini umwe wedu uyu bule. Antika, she never got a chance. Yekuti make things right with people. As we speak right now, she's laying in the mortuary. And we don't know one day and hazvina kuitika. Guys, atizivi sine nguva. Ngatiwadzane, I know kuti this life muchaishare and ichasvika kuvanhu vakasiyana siyana. Andimaona. Let's make peace with people. Let's do right by people. Let's do right by people. Hakuna munhu anotindorarama ndega. Hakuna munhu anoti handina handinzarwo. Guys, ngatisanyepera naye. Hakuna munhu anoti handinzarwo. And hakuna munhu anorarama ega asingadi vanhu paupenyu hwake. Hazviiti unless if you are living in a vacuum. That's why you can say kuti handidi vanhu ndozvakaramira ndiri wani vanhu ndovadi mukati muupenyu hwangu. But as long as tikurarama panyika ino yatinofamba iyi tichienda kudai so, at some point we will need one another. Tinotonidhana. So zvakangonaka kuti tite like, please make peace with these people, guys. Cat family, I don't know how you can do this. And Cat family, my marketing, my sister, I hold no grudge against you. I hold no personal against you. Mese, I don't know you, Andina. You know, I just like you guys. But this social media kuita kufuta. Because of rejoicing. This is not okay, guys. Tete, my marketing. This is not right. This is not right. People should celebrate. My son, Bruno, you are my son. Bruno, before you even went to open to bigger people, you started here, Bruno. You know the truth. Wakatangira pano, Bruno. You know the truth. Wakatangira pano, Bruno. Uchiri small. You started here. Ushoti mama, you came here, you shared your life history with us. We love you, we accepted you. Then you saw a gap. That is good. That's okay. But my son, don't forget where you came from. Bruno, don't forget where you came. I'm just talking to you as a mom. You shared your story with us. Your history with us here. Don't forget where you came from. You started from somewhere. The same people this today, if that lady is going to see you, those people but a big people, a big person. They will salute in those my son, Bruno. Mwari ndo zvavanoita chirega kukanganwa chane zuro nehope nekusapota chakaipa. Don't support chinhu chakaipa, Bruno, my son. Chakanaka mkakaurungwi munyu. But pari wrong, mira, say son, kana say anjadzi. Don't get involved muzvinhu zvanonyadzati zvinhu hazvina kumira mushe zvinhu zvakaipa. Your business is doing well. It's growing. Unosazvinoita Mwari, Bruno Furnitures, mwanangu. Ukamira uri panzvimbo panenge pane zvakaipa mwanangu. Business anofunga kuti rakura iri kai. Kana Mwari vakada kuriondongora 2 seconds rinoondongoka wangu. I'm telling you as a mom. Rinoondongoka 2 minutes rinoondomoka ukacha kuti zvafamba sei. You see, ndikuudze mwanangu ndasangana nepost yangu achiti you want to help Mama Gray $100. Inini pache zvangu kufunga kwangu nditofunga kuti rather you take that $100, give it to that lady aichema. Please my son, give it to that lady aichema. Tapudzaini misodzi yevanhu panokupa Mama Gray Antika, who is able-bodied, Auntie, who can do a lot of things. Rather direct it to that lady. Kufunga kwangu inini. Take it to that little woman. Mumpewa, I don't know how much you are owing or whatever. Give her the money. Mumpewa kamarika koti. Alright, ndozi nita mnanda munu. If you love someone, you cover for your person. You can cover
for your sister nekupa mukadzi ushu. Bruno, you can do it. Go mwedzi wega give her something. Mari inosvika pakupera. Dei makatenga mbichera dei yakapera mwanangu. I'm telling you as a mom, you take it or leave it. Unontuka unonisira post azvichinje chinhu, but it is the fact, it is the truth. And handisi kutuka. Mama Gray can go and work like any other people vakazara pa social media. Vanoenda kunoshanda mapeace job, vanoenda kunowachira vanhu, takabva kuwacha tese, takawachira vanhu tese, ndokana ndichitaura. Kuti chipinda musida, we did everything chaita kuti tisavaive. Redirect that money, tapudzai misodzi. Because the moment yavari kuramba chingochema, hari iri kuzara. Hari ikazara nemisodzi yevanhu, ikapfachukira, you wouldn't like what is going to happen. You wouldn't like what is going to happen. Regai kuti hari izare nemisodzi yevanhu. Handi muri kuona, ndakoti ndikudzei chokwadi, ukaita chakanaka wazviitira, ukaita ini pane chakanaka ndinokomenda. Pane chakaipa kazhinji kacho pamwe pacho ndinombonyarara, asi pamwe pambokuti you are forced. You are forced just kungotaura uchidarika. Of course handisi chuna, handinzwiki, handisi kumalige kumusoro ikoko. Hanomunona, I'm just a nobody. But in that, sometimes let's listen to the spirit. It has been bothering me. I listen to the spirit. Whatever, I've delivered the message. In my spirit, it was troubling me. It was troubling me. Information it's up to you. But do right by people, man. All this can be undone. All this can be rectified. It can be rectified. Hakuna mna noti ndoziva upenyu ndiri nyanzvi yeupenyu. No one anoti ndiri nyanzvi yeupenyu. Ndida kudzosera kumashure nchitaura mazita kuti munyatso kubatsirikana. 1 minute tanga tiri pa Instagram. Vanhu vachitaura naGinimbi. I was there that day. Achitaura naGinimbi achidini ranga ripedzera mu1. Tichiona mu1 vachididi vanyimwe musikana ini what. Handika achitaura takwenda mheno kwavaienda kupi kwavaienda. Handika vakabuda panze vanopinda motikari. Tikatobva. Makuseni tichimuka. Takamuka pane rest in peace. If you still remember, guys. Munhu asingarwari, munhu asingati ndakatoona live yeku Instagram tusikana tichijoina tichidini vachitaura, vachitaura nevanhu. Vachiti vari kuenda kupi? Hameno kwavaienda. Live kakata. Makuseni kuma 5 o'clock. Takafonerwa nevanhu. Kuchinzi mukai. He had money, that guy. But one thing that he did, he just nakukwanisa kupredicta rufu. He had money. Chinhu one chatakawanzirwa naMwari rufu. One thing that you cannot predict is life and death. And murikuona, one thing chatisinga in life and death ndochatakwanisa kupredicta pano pasi. Saka upenyu wedu we can't predict it zvakare kuti mangwana upenyu wedu wakazomira wakadai indozodai so inini ndindakapenga hakuna munhu akapenga guys pamberi paMwari. We are all equal, light skinned, black skinned, mudhafu, mutete, muchii whatever, we are the same in the eyes of the Lord. And also panotarwa guva remunhu asina kana pekutangira kana pekugara chaipo is 6 feet down. Panotarwa guva rako iwewe, the unconquerable, the unshakable, the unbreakable, the 6 feet down. Hakuna kunonzi riri nani riraiswa glass guva irazo takangofanana rinongodzikiswa pasi mujuru. Saka zvinhu zvatinokoshesa zvina basa. Zvinhu zvatinokoshesa chaiko hazvina kana nebasa rese. Let's be very mindful and very careful of what we say to other people. On how patinochinyira vamwe vanhu. Especially vanhu vatinozva kuti tine unfinished businesses navo and tinovachinyira. Let's be very careful. Let's be very, very careful. You bring cases upon your life. Kune vaya vanotanzi hakuna chinonzi kesi. What do you think this is? Vanoramba tanzi hakuna chinonzi kesi, hakuna chi. Look at it. Look at it. Apana kuroiwa kuripo mfano chagavaro ikananganga. Misodzi cheche ndomiro imukuru. Minamato cheche ndomiro imukuru. Munamato cheche pachai imheni isingaiti.
terera anenzeve dzekunzwa nganzwe. Otherwise, if you don't do something, vaningina vangu vekuket family kuka, this is just the beginning. I've just delivered the message. This is just the beginning. If you don't act, this is just the beginning. Muchavharirwa makona ese. Kwamunofunga kuti ndekwenyu cheko muchasvika one day muwana vakatorova iza chokati no utafunga zvakati not here. Mugosha kuti zviri kubva nekupi. Mugosha kuti zviri kubva nekupi. Uchimuziva Mwari chako uchimunamata Mwari chaiko. You don't rub in people's faces kuti amuna ndakatopinda mna zvamunoti no. Especially to those you are owing. I know kuti atidiwe nemunhu wese guys. Masocialize atidiwe nevanhu vese isu. Titori nezvigrupu zvimwe zvototi ndakamumaka zvisinga ndakamuvenga. Hanimona. But ukazonyatsomubvunza takakuitirei. Munoona zvinoita kuti kesi sazohold up andiri. Mukazobvunza kuti kana kune vamwe vanhu akakuitirei unomuvenga? Hapana. Anongondishota. Saka hapana chino hold up. Nothing that person can do chinga hold up andiri. Because ingoriwo natural hatred yanayo towards me. Vanoti ndakamuvenga zvisingaiti because this guy I trusted akala mari yangu anaondipa kana send. Nompu inini ndinongotaura izvo public andiende kuma inbox kwevanhu. I don't go to any kuma inbox ema socialites. Kuno rekodwa vanhu. You get recorded and it gets inini zvangu ndinetorine krimero pakuti zvinotwistwa. So rather ndiuye pano motuka pachena pajekerere pano zvongonzwi kuone munhu wese kuita kuti zvikazotwistwa mangwana munoti but we were there pa live pacho. And live inenge iri pandi delete. Anti mashona. Let's do right by people guys, including you comment section. Kuvariko vari kutochema oneni. Variko vari kutonamata one zvenyu. You know now. You don't have to amufango kuti mupinde pachena kuti muzikamu but iwe pacho zvakondozviziva. Vamwe makadya mari dzevanhu dzema-COS. Vamwe makatora mari dzevanhu mukabloka vanhu vachona. Vanhu vari kuchema. Vamwe makapiwa zvinhu ndemunosvika kumusha hazvina kusvika. A lot happened zvamunoziva. Vamwe makadya mari dzemastand. Inango by the way ndinadya mari dzemastand handibati mari dzemastand. Tine zvedu zvatiri kutoita zvikuto takaenda takadaro. Don't do that guys. God is watching. Revenge kana yoya iuye kubva kune munhu inouya kubva kuna Mwari. Ipai mukadzi mai vaya ipai mai vaya mari yavo. Bruno mwanangu ndakumbirawo pamberi pechita. Ndakumbira pamberi pechita zvakunzwisa tsitsi. Ndandichikumbirawo. Can you please negotiate? Pick up the phone. Talk to that lady. Then kana vasisi vako vauya, sit down with your sister. Une kuti vanhu vese ava varipo panikikiri pasocial media vari kuchemawo vamwe atisingazivi ndimi munovaziva. Mungaita sei kuti munyaradzi? Mungazviitawo sei? Because hazvina kids guys. Ndokurarama kwavo kunoita vamwe kuti unosumuka nhasi woenda kunyika kwaunotengesa, woenda kunyika kwaunotengesa. Mukasasa if it's true, mundibatisise guys. Kana I repeat, kana because right now tikungonzwa me I don't know, I just read it. Kana chiri chokwadi chekuti maititi vanenge vabata pa airport guys, loti munyatso kuona kuti zvinenge zvisina kumira zvakanaka. Mafuta vanhu vanopinda nawo every time guys. If you go on eBay muno mu-UK endai pa Amazon, mafuta ingogooglai kuti Amazon muendepo munogoogla mafuta munozanotsvukisa it alright iti Carolite hanti ndo inozikama kuti hydroquinone yakakura stereki endai munogoogla kuti Carolite munoti haipo here pa eBay. Pa Amazon muno mu-UK munoti haipo here. Haitoti delivery here nevanhu vemuno varungu vemuno ku Amazon uko. Is there mafuta ese pasi rese achitodhura zvokudhura zviya ma 60, 70, 80 pounds 100 and chakuti mafuta azere. Hani munonyatsokuona kuti pane pagona kuactwa se-tip off. Inogona kunge veitori tip off yakatoitwa. Mufunge. Hanzi Carolite inobvumidzwa. Hakuna mafuta anobvumidzwa ane hydroquinone black kuye Miltons.
Hakuna mafuta achete anenge asiri tested anovhunizwa. My sister, don't lie. Don't lie. Abi yangu vanhu vemu UK batsiraiwo our sister Black Miltons. Hakuna abvumidzwi. Pasi rese hakuna nyika inovhunizwa mafuta aya. Let's say the truth. Even Nigeria kwaanobva. Pane panombomanyiswa achitogwa. It's business. Kuharare kuZimbabwe chacheko vabvunzei. Pane panombonzi ngazvivhika zvinopisa South Africa chacheko zvaitogwa masititumo tichiona. Havadi. Oro you might find kuti haisi nyaya yemafuta. There is more that we don't know. Chinenge zvichiitika ikoko. There is more that will be behind zvamunenge musingazivi isinesu. KuZimbabwe havatodiwi mafuta iwayo. Kungoti havazvistrict kuti every time, but panotomboita operation chete yekuti unotombosvika pakuti vanotoregwa zvinhu zvima. Vabvunzei apa mucomment section. Andimaona. So indangoti hangu ndidi hanze, but I think they have the license for it. Aupiwe license yekutengesa chinhu chine hydroquinone, my sister, unless you are a pharmacy. Mwanangu FAB. You cannot get a license of that unless they are tested. Shakaita Poshia M. Poshia M is just an individual like me. Muskana wea. Akatunga kubika mafuta yake na marura na chichichi. Akaendesa kulebu. Of which it's very expensive. Akazvika testo zvikadini. Ndosaka mtena ari pa sheriff. Guys. Andiziyo. Ngatimboziva ukaita chakanaka wazviitira. Ukaita chakaipa wazviitira. God is for us all. Mwari havasarudze. Guys. You know yourself. Makabloka vanhu vamunokweretana navo. Don't block them. Unblock them right now. Go and make peace. Nemuno negotiate out. Sha, inini mari yako handina yese sha. Chakupopa ndokwanisa. Show the effort. Zvinopodza mweya womunhu. Show the effort. Hazochemiwo nezita rako. Hazopfugama chinamata nezita rako. Tinozviroya. Tobva tadei tangopomerawo Satani nhema pamwe pachona, kana kupomera hama dzedu nhema pamwe pachona kuti hey hama dzedu dzakazodai. Chintini ichi chikuda kufiliwa kuti ndifilei. Guys, it's not right. It's not right. Ndifilei ndinini ndina munomuziva Mwari uyu, munomuziva. Munomuziva. Tarisai kuna Kora Hobbit. Mafuta haitisi tinomatengesa nyangwe nendotengesa muzviziva guys. I sell mafuta ini. Ndotengesa mafuta because munovandotengesa Hobbit. Totoseka kuti vamwe achitotengesa ku Nigeria choti ako tinototiseka totengesa mafuta has tested. Totengesa sitongo zedu kuti tinongo bo. Andimaona. Bo tichimbozama kungwavangwa tichirarama tichiendawo as long as ndisina pisa kana kuvadza bo tichitoenda takaenda. Handi muri kuona. Wona Kora Hobbit ane mamillions mangane vanhu nomufollow. Nki pa airport vakamubvarira hakuna izvozvo ku airport kuti kwa ndiwani. Chero uri Beyonce nombovharigwa, nombodeteniwa. Handiwana, they take your liberty away from you. Handika whether zvikave 3 hours, 10 hours kana kuti chi watochiregwa mapowers, watochiregwawo happiness yako panguva idzodzo. Antimaona. So guys, ndangoti ndingotaura wangu nemi tingoonesana. Handiti I come in peace. Handina kuya kuzotuka zvafi chingoni trouble moyo mangu, especially when I saw that lady. Handimaona, when I saw that lady achishungurudzika chiyesitambo achishungurudzika achitaridza kuti ari kubatikana voice rake hazvina kunyatsonita sit down with me, but denda ndine maways ekugona kuti maybe pamwe ungagona kudai, pamwe denda akagonawo kuti my sister wadi kuti mbijana tichingoenda takadaro, I don't know, can I find something chaonacho chokuti umupe that is equivalent to that money zvipere. Handimaona, you give something that is equivalent to that money, zvinobva zvatopichikore chinobva chatotambudzika kachobva chatopera zhovharana. Munhu achinoti hapana mari haangamborambi. Nzora kuti ndinokupa ichi sha yaone chikukosta ndokupa ichi neichi zvikukosta mari yandinayo. Otora wotengesa. Zvakare kana muchifamba nzendo dzekunze kwenyika, nzendo taurai masvika,
sezvamaona asi munhu usanotifarira ende kazhinji kacho vanhu vanobudisa nyaya dzedu guys vanhu vari mudhuze nesu. Be very very careful on who we share and who we trust panyaya dzedu idzi. Vanhu vanobudisa nyaya dzedu nekudidi, people very close to us, usingatombofungiri kana kuti kudini ndiye anogona kungodzitiwadza. Be very careful pamunofamba paya, waudzani pamunoitika zvinhu ukuudzani, because yesikadhija zvinobuda nevanhu vari padhuze dhuze newe ndo vanodzitaura. Uya wokusekerera achinobudisa nekuseri, uya wokusekerera achinobudisa nekuseri, because pane munhu atolikisa. There was no way we could have known, everybody could have known kuti kune zvinhu zvikuitika uko. Guys, ndapedza zvangu, I'm going to work. Ndikuenda kubasa. Anodawo kutora zvakanaka tora, handina kutuka, handina kudini. I just ndangoti tingoonesanawo sevanhu. We are family guys, we are a family takadai. You might not like me andika ndisingatokuzivi, but azvireve kuti unotondivenga zvekutoda anogona kuzandifarira zvako andowana ininiwo ndichingotova handitokuzivi. But kana zvikaoma kahwa kuti ndada unotogona kutoti mati vadini zvikaitosakapetwa sei kana ndapora uzondituka, handiti ndizvo. Kana ndapora uzoyawo ndituka. We are a family. Tese takadai so. If there is somebody in the comment section who feels kuti aka offendwa neni Melly, please find in your heart, please pardon me, forgive me. My inbox, my WhatsApp number iripo. Come kuseri, come and let's talk. My beef, they are not necessary. They are not necessary. Peace is just needed. Yes, tinotamba totokana tudi kutamba pa social media, but we don't take it personal. Tusangina nasi totokana singaita sipa vanosangana vanhu vagana vana. Chero kuri kugana kwefeki zvako. Asi vanenge vatomboagana. Right. Muve neusiku hwakanaka guys, mwari akuitirei zvakanaka. Handitika tese takadai so ngatiwadzanei. Go to the people that you know kuti kune chikuru hakuna kumira zvakanaka makabloka wakadini, you are in the wrong. Go and make peace. Haudi msodzi. Hauni maprayers kuti atauro munhu achema chinamata nezita rako. Zvinotyisa. Zvinotyisa, hatizvidi. Muve nezuva rakanaka guys. Hanzi unblock me nachangamiriro. Ndaudzwa ndatokanga mwana. I'm going to unblock I'm going to unblock changamiriro. At least that's a start, peace, something that I've been praying for. This is not necessary though, So yeah, changamiriro, I'm just going to unblock you. Thank you very much, for wanting this peace. Thank you. And I wanted to see, but but now that's how God works. I will unblock you and we'll see totamba what shidaro. Marakuite zvakanaka guys. Muve nezwa rakanaka ndika. Head God bless you guys.